Akwira dare ndiye ndiwe. Ndiwe akwira dare. Gara mushe. Gara mushe. Right, pire chinji. Ayo akunoomberwa. Simuka. Chiri ku. Dzakatiza. Mukadzi wako wako ndo. Uchiko. All right. Chikomba ndicho chakatiza. Chikomba ndicho chakatiza. Oh. Toadzora wozonga wabvisa uyai zvenyama ini ndaikuudza kuti muchanzi amai amai ah, vari kuchengeta nguruve zvinofadza mukutaurwa nyaya idzi mwana chimboitawo zvakanaka kuti mbodadawo nemamwe nai mama Chii? bvunzai manzwa mubvunzo wabvunza. Wanzwa here kutsanangura kwaita varume vako ava ndikakubata nechikomba. Vakuonai makamira. Chikomba chenyu here? Kana makatoita 2 days chikomba apa. Makararama kangani? Mamutoronga. Muisire mombe mbiri. Muisire mombe mbiri. Chikomba chacho. Hapachatomirira kana. Aiwa. hapana. Muisire mombe mbiri. Murume muchi kumuda imama. Mugararaika. Murume muchi kumuda. Mugara mese. Chikumbira regero. Apfugamai. Baba wanhingi. Taurisai. Ah, taurisai. Ah, ndaziva chakurumizira pano. Akurumidzirei? Munda wakanga usina warimwa. Usamaona vati ah ndazvinzwa madzimai. Inotora mudzimai yadzo. Wakadzingwa here? Mapedza kurayirwa kumba. Uyo mukadzi unomuda? Oh. Yeah. Tora Ah, mukadzi adzokere. ndo varume chaiwo ka. Straight to the point. Tora mukadzi wako. Akona akona anoteera kumba kwavo. Wosvika kuti ndauya ndakazotora mukadzi wangu. Aiwa, akaita muranda. Eh, uyu anofanirwa kuuya kwauri. Vaisirei mbudzi yeu mbudzi mbiri dzeunzenza. Udye zvako mufana wangu. Wakamboona uchiripwa nemukadzi wako. Kasi achakutuka. Achati uri kudya zvinhu zvangu. Iyeyo. Kasi ndoda kuti uzvidye. Mbudzi mbiri, wazvinzwa iwe? Unonoonga. Unonosaina uri nhubu. Ndane 2 weeks. Hautye saka uri kuda kunge unenge unozviitawo kuti Isumuka ako munyingina.